Tinoda kutenda Mwari mangwanani ano vanotipa mikana yokuya kumba yavo kuzovanamata. Shoko raMwari rinoti ngoni dzavo itsva mangwanani oga oga. Ingoni dzaishe dzaita kuti tisangane pano tiri vapenyu tiri vatano. You know, I was just thinking about the goodness and the grace of God. Pa church panapa tina wakafa ne COVID-19. Muna kuzvinzwa kani. Handisi kunzwa kuombererwa kwaMwari panapa. Hakuna wakafa ne COVID-19. Takarwara nayo asi hatina kufa. Ikadzoka futa hatifi. Nekuda kwa Jesu unotida. Last Sunday we were speaking about the things that accompany salvation. And we said, in this salvation we are born again. We are children of God by adoption. We are children of God by being born by God. And when we are adopted by God, He put into us the spirit of adoption, which is the spirit of His Son. Mweyaomana komana wake Kristu uri matiri. Amen, amen. Tikanzi tiri vadyiwe nhaka yaMwari. Tikanzi tiri vadyiwe nhaka pamwe chete naKristu. Zvichireva kuti all that Christ inherited after His resurrection we inherit. Where He seated was seated. What He has we have. Ndizoka? Today we are continuing where we left last Sunday. Musoro wenyaya yangu nas unoti that which is born of God overcomes the world. 1 John chapter number 5 verse 1 and verses 4 and 5. That which is born of God overcomes the world. Chakaberekwa na Mwari chinokunda nyika. 1 John chapter number 5 verse 1 and verses 4 and 5. The epistle of the Apostle John, chapter number 5, verse 1, the first epistle. Inot iyo verse number 1. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. And everyone who loves God also loves Him, who is begotten of Him. Verses 4 and 5. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Praise the name of the Lord. Who is he who overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. That which is born of God overcomes the world. Now, I want us to say this with emphasis like we really believe it and we mean it. That which is born of God overcomes the world. Somebody say, I am born of God. I overcome the world. Ndakaberekwa na Mwari, ndinokunda nyika. Bible panapa mu context ya Apostle John pano taura pamusoro penyika. Uri kutiratidza chekutanga ndechekuti nyika ino Adam paakatadza yakatukwa. Payakatukwa nyika ndosaka uchiona kuti inounzira vana vavanhu matambudziko. Inounzira vana vavanhu misodzi. Inounzira vana vavanhu kuchema, zvinorema, zvinorwadza, matraburu, maproblems. Paunonzwa Job achiti munhu akaberekwa nomukadzi une mazuva mashoma azere nematraburu akusikulopafadzwa kutukwa kwenyika. Ndikunzwa zvakanaka ere mangwanani? Nyika izere catastrophes, calamities, izere persecution, izere disappointments, ine nzara, ine pain. Asi Johana unoti iye chiya chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Zoreva kuti whatever chinokonzereswa nenyika nekutukwa kwayo shall never overwhelm you, shall never destroy you, shall never defeat you when you are born of God. Amen. Amen. Ndikunzwa zvakanaka wadikani.
ukafurira pamberi unonzwa John iyei chapter number 5 verse 19 achiti, the whole world is in the sway, in the control and the hands of the evil one. John chapter number 12 verse 31, Jesus oti, Satan is the prince or the ruler of this world. Peter unoti, as the ruler of this world, unofamba panyika inoi, achidzova seshumba, achitsvaka waangadya, unotsvaka waangaparadza, unotsvaka waangakuvadza, unofamba achishanda nemadhimoni ake, unoshanda navaroi, achigadzira mamhepo, achigadzira zvidhoma, achigadzira ngozi, asi chakaberekwa naMwari. Ndati chakaberekwa naMwari. Ndati chakaberekwa naMwari. Shinokunda nyika. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ndopa unonzwa Paul achiti kuna vaRoma 8, ndiani uchatiparadzanisa verse 35. Norudo rwaMwari ruri muna Kristu Jesu. Ungava munondo here, ingava nzara here, angava maproblems here, angava masimba azvino here, namasimba anouya, unoti kwete pazvinhu zvose izvi tiri vakundi, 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 kuburikidza naJesu Kristu wakatida. Amen, amen. Hallelujah. Pana Satan apa unoti, pana Luke chapter number 10 verse 19, ndakakupai simba rokutsika nyoka nezvinyavada namasimba ose adiabros namasimba ose omuvengi, hapana chingatongokukuvadzai. Ndiri kutaura nechakaberekwa naMwari here panapa. Ndati ndiri kutaura nechakaberekwa naMwari here panapa. Pana Matthew chapter 16 verse 19, Jesus unoti, on this rock I will build my church, and the gates of hell shall never prevail against my church. Kana uri kereke. Kereke is not AFM, because AFM is a denomination. Kereke is not a building. Buildings are where the church meets. Church ndiwe wakava kwa paruware runonzi Jesu. Na church ndiwe wakava kwa paruware runonzi Jesu. Masimba egena hanga tongo kukundi. Amen, amen. Vatendi vakawanda vanobhilivha kuti Satani une simba kuvadarika, madhimoni ane simba kuvadarika, varoi vane simba kuvadarika. Ndoda kuratidza today from scripture why ndichiti inini, why John achiti chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Nyika izere vanhu vane ruvengo, izere vanhu vane godo, izere vanhu vanotaura taura, vanogona kucreata nyaya against your life, vanogona kutuma mhepo against your life, whether kubasa, whether kumhuri kwatakaberekwa, whether kumaraini kwatinogara, whether muchechi dzatinopinda, kunyange vakanyeya, kunyange vakataura, kunyange vakaita gossip, chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Ndati chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Hapana chenyika ino chinokunda munhu akaberekwa naMwari. You know, the gospel is so simple, but people have made it very complicated. And sometimes we don't read with an open mind to understand these things. Hallelujah. Chakaberekwa naMwari. Itindakaberekwa naMwari. Itandakaberekwa naMwari. Now, ndoda kuratidza why chakaberekwa Mwari naMwari chichikunda nyika. Why chakaberekwa? Hazina kunzi chinopinda chechi. Unogona kupinda chechi usina kuberekwa naMwari. Why chakaberekwa naMwari chichikunda nyika? 2 Peter chapter 1 verse 4. 2 Peter chapter 1 verse number 4. By which we have been given exceedingly great and precious promises, that through them you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Somebody say, I am a partaker of the divine nature. I am a partaker of the divine nature. And this is and this is side in the other side Richard. Again.
munomboziva here kuti dai chechi yakanga iri mature ndingadai ndakuvhara bhaibheri ndakuenda kumba. Wangoenda uchingoti I am a partaker of the divine nature. I am a partaker of the divine nature. But because of our spiritual dullness, vafundisi topinda basa rekuda kutsanangura zvinhu zvakadai. Side kuno it I am a partaker of the divine nature. Amungakundwi nevava. Again. Tese nevakuru vakuru vechechi tose I am a partaker of the divine nature. Now, ndoda kutsanangura, ndoda kudissecta, ndoda kufamba zvishoma nezvishoma kuti uite understand. The word partake, what does it mean? Peter is saying, John is saying, chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Peter oti, pachinoberekwa naMwari chinoitwa a partaker of the divine nature. Zvinorevei zvino to be a partaker of the divine nature. Ndoda kubatavara noti partaker, ndozo batavara noti divine. To partake means to be a participant. Ndizoka? To partake means to be a participant. To partake means to be involved. To partake means to share in. I share in the divine nature. I participate in the divine nature. I am involved in the divine nature. To partake means to take part in. When you are a partaker of the divine nature, you take part in the divine nature. To partake means to enter into. To partake means to enter into. To partake means to join, to be joined into, or to join into, or to join in. So to be a partaker of the divine nature means you are a participant of the divine nature. You are involved in the divine nature. You share in the divine nature. You entered when you were born again. When you received Jesus, because whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. Ndiani unokunda nyika hanzi nde uyo unotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana wani wa Mwari. So kana wakatenda kuti Jesu ndiye Kristu unoberekwa pacha, kana wakatenda kuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari, you are born again. And Peter says you become a participant of the divine nature. You get involved into the divine nature. You enter into the divine nature. You are joined into the divine nature. You are part and parcel of the divine nature. I know that this kind of teaching can confuse you a little bit because you are a human being. But I want you to know that originally, Adam was not a human being. Adam was a spiritual being. Adam was a divine being. When the Bible says, God said, let us create man in our image and likeness. God is divine. Kana mngarashiti ngati sike munu akafanana nesu Mwari baba Mwari mwanakomana Mwari muyamchane, they are divine. Akaita sesu, they are divine. So the image and likeness of God in a human being is divinity. So the new birth experience, you were born again to be restored back into divinity. You were born again so that you are ushered into the supernatural. You are born again so that you go back to participate in the divine nature. Because when Adam sinned, he lost the divine nature. Amen, amen. Ipa papa Mwari kuti saka inini ndiri divine nature, ndiri divine nature ere inini. Ndiri divine nature ere. Wagarisa uri a mathematical nature, a logical nature, uri mukufunga psychologically, mukufunga like a Shona man, like a Shona woman, like an AFM person. But kushikira chapinda chokwadi ichi. You know, if you don't believe it and appropriate it and confess it, it will never happen in your life. You remain living like a human being. Somebody say, that which is born of God overcomes the world. That which is born of God is a partaker of the divine nature. Somebody say, I'm born of God. I'm born again. I'm a child of God.
I am a partaker of the divine nature. Say, I'm involved in the divine nature. I am joined in the divine nature. Praise the name of the Lord. 1 Corinthians chapter number 6, verse 17. 1 Corinthians chapter number 6, verse 17. But he who is joined to the Lord is one spirit with him. He who is joined to the Lord is one spirit with him. Somebody say, I'm a spirit. Say, I'm a spirit. Say, I'm a spirit. I live in the body. I have a mind. I have a soul. He who is joined to Christ is one spirit with him. Christ is divine. He is a spiritual being. So when you are joined to Christ by being born again and you partake of the divine nature, to be joined to the Lord simply means you have been made a partaker of the divine nature. You must move and live, function and operate like a divine being. You must operate in the spiritual realm. Tagarisa mu realm yenyama kwembu yakareba. Such that is very no saka carnality ukaverenga Bible na Romans chapter 8. Rotaura pamlope chinonzi carnality. Chinonzi a carnal man or a carnal woman. Munu asiri wenyama asa asiri umngeya. But the three types of people panika. Kune munu wenyama, a raw, green, or O-R-E. Amen, amen. Unprocessed human being. Msema moyo. Manjenjenje. Mngene wazo. Ari raw. Amen, amen. Dianonzi munuwei wenyama. Kana agamtida Jesu. Akabere kwa pacha. Unofangwa kumuva. Graduate from the flesh into carnality. Then to be a spiritual person. Now munari carnal. Ndiye uya akabere kwa nomingeya asurukura na mamunyama. Wakabere kwa nomingeya, wakabere kwa namngari, asa function samngari. Wakabere kwa nomingeya, wakabere kwa namngari, asa afungi samngari. Wakabere kwa nomingeya, wakabere kwa namngari, asa anakufana na babake wakambereka. They are not the carnal Christian. But Bible knows that to be carnal minded is death. When you are a carnal minded Christian, you are dead to spiritual realities. Death means separation. You are separated from your inheritance in the spirit. You are separated from the power that's supposed to be operating in you. Nekuda ausukufamba pa level yako ye divinity. Ausukufamba pa level yako yomngeya. Shakabere kwa namngari. Shino itwa a partaker of the divine nature. You are joined to the Lord. And that which is joined to the Lord is one spirit with the Lord. Someone say, I'm a partaker of the divine nature. Say, I'm one spirit with the Lord. Say, I'm one spirit with Jesus. Ukawerenga chapter 15. I think the verse 45. Yeah, 1 Corinthians. You know, the last Adam, which is Christ, became a life-giving spirit. So, when you operate panzumbo pako, say, mwana akabere kwa namngari. In the divine nature, you become a life-giving Christian. You don't kill people with your words. You don't kill people with your frown. You don't kill people with your ugly look. Amen and amen. Unaweza kuna vanhu vakafa pamweya neziso ravakapiwa mchechi. Hallelujah. Ne comments avakapiwa mchechi. Hallelujah. Dine chechi repana. Dine chechi repana. Ephesians chapter number 5 verse 30. You know, when I teach from that point of scripture, you know, nzotara uzunona kids baba. Ngatange pa verse 25, all right. Ngatange pa 25. Ephesians chapter number 5. I know kuti vanhu vakuti makutala zva 25 yava Efeso 5 ndenze kuchatisa ka. Nezonda ichatisa umwe mchato kuchitungwiza. Saka ndatanga zvokuchatisa. Husbands, Paul says, love your wives
as Christ loved the church and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that she shall be holy and without blemish. So husbands ought to love their own wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. For no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as the Lord does the church. For we are members of his body. His body is divine. Hello? Of his flesh is divine. And of his bones are divine. Someone say, I'm a member of his body. I'm a member of his flesh. I'm a member of his bones. Say, I am flesh of his flesh. I am bone of his bone. I am spirit of his spirit. I am body of his body. Right, in the verse 31. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. Follow on? That is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Hello. Vanhu vazhinji sezvandataura nezuro pandaichatisa ndakaitaura vhesi iyoyi. But the key yevhesi iyoyi iri panonzi naPaul, this is a mystery. The relationship of husband and wife is a mystery of Christ and his church. Now, ndoda kubvunza mibvunzo panapa kuvanhu vakaroora nevakaroorana. Kana chiri chokwadi kuti you are one flesh with your wife and you are one flesh with your husband. Why? Let me talk to the widows. When your husband died, why did you remain not going to the grave if you're one flesh? You girls here whose husbands are still alive, and you guys whose wives are still alive, the day your spouse dies and goes to the grave, if you are one flesh, why do you remain? Ndoba noperera muchato wacho ipapa one flesh atikapundisa papa muchato takati kusvikira taparaso dei norufu. All right. Matadza kunipindura ndituka. Number 2. Ndiani pakati penyu ana dhuve ana moyo nana museyamwa akasiya baba vake na mai vake akanamatira mukadzi wake. Asi mukadzi anosiya baba vake na mai vake achinamatira kupi kumurume. Bible not murume uchasiya baba na mai onamatira kumukadzi wake. Vaviri avo vanyama imwe. Let me bring this to you and present this to you and submit this to you. There's only one husband who left his father's house and joined to his wife, Jesu Christ wa Nazareth. Ndosaka Paul achiti, this is a mystery concerning the church and Christ. As the church, as a child of God, born again, you are born of his bone, flesh of his flesh, spirit of his spirit. You are a partaker of the divine nature. Wala unyebera pana apa kuti you are one flesh yokuita sei ngafe uone kuti unopinda ere mguva naye. Vamwe vanotomira kure sevakadzi vechidiki zvonzi enda kure because ukaona achipinda imomo hauchabereki kana kuti mumvuri wake uchakutevera wotadza kurooriwa hauchada kundiona because ndafa. It becomes a reality kuti we are not one flesh. But Paul, waitaura pamusoro peukama wechurch na Jesu, tina murume vana baba na mai, wakasiya baba vake, wakasiya kubwinya kwake, wakasiya denga rake, akava munhu kuvanhu, kwakaenda mudzimai wake, akanomudzikinura, vakatenda kwaari. They become one flesh with Jesus, one spirit with Jesus, one bone of his bones. His bones are divine, his spirit is divine, his flesh is divine. Therefore, those who are born again are partakers, are joined to the divine nature. Now let's look at the definition of the word divine.
The word divine means that which has to do with God. That which has to do with God. Or that which is related to God. The word divine means of God or like God or a God, small g. So when the Bible says you are a partaker of the divine nature, it means you are now related to God. You are now like, you are like, you are like, you are like. Hey, ndikuona kuti pari kuita mamizi call pana network iri kuramba kubata. Say, I'm like God. I am divine. I am a partaker of the divine nature. Divine means God-like. Somebody say, being a partaker of the divine nature means I'm God-like. Created in the image and likeness of, I am God-like. Divine means angelic. Divine means characteristics of deity. Deity as something that is God. Divine means superhuman. Being born again, being a child of God, shakaberekwa na Mwari, chinokunda nyika, nemhaka yekuti hachicha function senyika, hachicha operate senyika, chava a partaker of the divine nature, chava kufunctiona nokuoperata saMwari. Hazvina kunzi wava Mwari, asi wafanana nani? naMwari. Wakuita sani? saMwari. Wakurwa hondo dzako sani? saMwari. Wakataura sekutaura kunoita Mwari, zvawataura zvinoita sei? Zvinoitika. Kana wati kwete, kwete yako ndiyoyo. Wakati my house is a no-go area for spirits zekwamadao. Hakuna mwewe kwamadao inoperera pagedhi. Ukati my affairs are a no-go area kuvaroi. Varoi vanotenderera kunze uko nekuti iwe semwana waMwari wazvitaura, zvawataura ndo zvinoitika. There's a guy called, a very powerful man of God, Archbishop Benson Idahusa. Waida kunoparidza zvatoparidza kumaredhiyo izvozvi, akuenda kuTV station kunoparidza, kamusikana akaive pareceptionist kavakamshainira, akati basa rako rapera, ndada kudzinga basa. Zvaunodzinga basa uri chiiwe mufundisi zvako, vanda kudzinga basa rapera. Hakuna kupera mwedzi, hameno mhepo dzakasimuka pabasa ipapo, musikana akaita sei? Akadzingwa basa. Kana waku understand who you are as a divine being, you can hire and fire. Hautambudzwi na director kubasa, hautambudzwi na manager kubasa, hautambudzwi na supervisor kubasa, haushungurudzwi na situation, haushungurudzwi na munhu, because you are operating in your divine nature. Today we read Psalms 82, verse number 6. Psalms 82, verse number 6. I said, you are gods, and all of you are children of the Most High. Chakaberekwa na Mwari is a partaker of the divine nature. Mwari arikuti, you are gods, all of you children of the Most High. The word gods there means you are the mighty ones. You are superhuman. You are not ordinary. You judge. Amen and amen. Kana Jesu achiti ukatenda uchati kudombo iri kugomo iri ibvapa unoira uku uchati kumuti svava
ugosvava uchataura situation ichikuterera zvinorevei ndakufunctiona in my divine nature ndakufunctiona like a god ndakufunctiona semwana wani wamwari panzvimbo yangu somwana chandataura chinoitika gungwa rinonditerera mvura inonditerera mhepo inonditerera moto unonditerera covid-19 ndakaiudza kuti hakuna mwana weshalo uchauraya ikanditerera. Somebody say, I function like God. Say, I function like God. Say, I function like God. I operate like God. This is God speaking in Psalm chapter 82. I said, you are gods. Haasi muprofita, haasi muapostora, ndimwari pachake uri kuti kuvana vake, the children of the Most High God who are born of God, you are gods. John chapter number 10, verse 34 and 35. Jesus answered them and said, is it not written in your law? I said, you are gods. Somebody say, I am a God. Say, I am a God. Verse 35. If he called them gods, to whom the word of God came, and scripture cannot be broken. Kana Mwari akati kuvanhu vake vakagamuchira shoko rake, muri ana Mwari, magwaro hafanirwi kutyorwa. Iwo ndiwo uri kutyora magwaro nekusatenda zvauri, ndiwo uri kutyora magwaro nokushaya revelation of who you are. When the Bible says you are a child of God, you don't understand what it means. When the Bible says you are a partaker of the divine nature, you don't have a revelation of what it means. That day you get this revelation of understanding what the word of God says and what it means about you being a child of God and a partaker of the divine nature, you will begin to function like God. Now, the new birth experience, iya inonzi vakamugamuchira vakapiwa simba rwavana vaMwari, adoption, verse 13, vakasina kuberekwa neropa nenyama, vakaberekwa nani? naMwari. Verse 13, isu takaberekwa nani? naMwari. Chakatenda Kristu ndi Jesu ndi Kristu chakaberekwa nani? naMwari. The new birth experience made you a partaker of the divine nature. The new birth made you a superhuman being. The new birth experience ushered you into the supernatural. Amen. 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 John chapter number 3 verse 8. What does it say? Jesus was talking to Nicodemus. The wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from, and where it is going. So is everyone who is born of the Spirit. Mepo inovuvuta, ichienda kwa inoda, hauzivi kwa inobva, hauzivi kwa inoenda. Ndo zvakaita vakaberekwa naMwari, ndo zvakaita vakaberekwa nomweya. Zvinorevei? Zvinoti vakaberekwa nomweya vanofunctiona semweya. Vana vomweya vanofamba somweya. Vana vomweya, they are divine. Vana vomweya, they are superhuman. Vana vomweya, they are not ordinary. Shaita kuti uve ordinary ndiwe watendera nenyaya yekusaziva magwaro, nenyaya yekusatenda shoko raMwari. Nemhaka yekuti uri ordinary, uchafa uri rombe, uchafa uri mukundikane, uchafa utsikirirwa nemaproblems enyika, nematambudziko enyika. Yet the Bible says that which is born of God overcomes the world. Why do we overcome? We overcome because we are born of God. We are partakers of the divine nature. Varoi vanombofunctiona sei? Varoi
Varoi, they understand the spiritual realities more than us. Ndosaka vaine advantage pamusoro pedu. Varoi havatsi kumba kwavo, vanenge vakavata. Amen. Vese varume vari panapa vakanzi vakadzi vava vanoroya, unokutaura handina zuva randakaona dzimai yangu asipo. But anonzi auya kumusha kuzoroya. Aonekwa mara ine vanhu vachiroya. Chii chinochiitika? They understand how to operate in the spirit more than vana vaMwari ava understand kuti mumweya muno operate wasei. Varoi vano declare vari kumusha kuti imba yako ngaive nemhepo. Mhepo dzouya. Kubasa kwako ngakuve nemhepo. Mhepo dzoitika. Utano wako ngauvhiringike. Utano wovhiringika. Todzinga dhimoni tonza ndini tete vake vari kumuzarabani, ndini tete vake vari kubhoera, vatete vari live. Imhepo yavatuma because they understand the principles of operating in the spirit world more than the people of God. Jesu paakafamba pamusoro pemvura waitodemonstrata kuti kurarama in the divine uri munyama ino kunoitika. Jesu paanoti kuvadzidzi vake arayira mvura, arayira mhepo, adzikamisa gungwa, unoti why muri vekutenda kudoko? Mwari akanditendera. Next time I'm going to talk about operating in faith. Operating by faith is operating in the divine. Amen and amen. Jesu unoti nemiwo dai manga muchitenda maigona kunyaradza dutu iri. Dai manga muchitenda maigona kutaura negungwa ronyarara. Because kana makufamba pa level ye faith yekuziva kuti muri vana vaMwari, zvandinoita izvi nemi munozviita. Inga Jesu akataura pa verse 12 ya chapter 14 ya John. Unoti mabasa andinoita aya vanotenda kwandiri vachasei. Hey, ndikutaura ndega pana. Mabasa andinoita aya vanotenda kwandiri vachasei. Vachaita. Ndine mwana waMwari ere pana. Ada kufunctiona saMwari. Amen, amen. Rega ndikutaurire, because you are a child of God and you are a partaker of the divine nature, you are not an ordinary person. You are not a nobody. You have inside you the DNA of God. You are wired like God. You are engineered like God. Une mchina womngari mauri, une engineer womngari mauri. Kana oda zvako ukatenda, you can move. Uri unstoppable, uri undestroyable, uri unrestricted. Hapana chinokulimita, hapana chinokukunda, hapana chinokutadzisa kwaunosvika, nekuti you know who you are as a child of God. Hallelujah. Somebody say, I am divinely wired. I can't hear you. Say, I'm divinely wired. I'm divinely engineered. You are wired to overcome. You are engineered to overcome. You are born of God. That which is born of God overcomes the world. Let me ask you something. Dogs give birth to dogs. Horses give birth to horses. Human beings give birth to human beings. God, what does God give birth to? Chinoberekwa na Mwari chiko. Ndati Mwari unobereka chi. Kana wakaberekwa na Mwari, wakafanana na Mwari. Kana wakaberekwa na Mwari, you are a partaker of the divine nature. You must function like your father. You must operate like your father. You are victorious like your father. Hakuna gomo rinomira pamberi pako. Hakuna gungwa rinomira pamberi pako. Hakuna moto unokupisa. Hakuna shumba inokuruma. Ukapinda mumoto, moto unashaya simba. Because you are wired like a consuming fire. Awandipindure hama zangu. Hanshakaberekwa na Mwari. Saka Mwari unobereka chi. Ndiudze Mwari unozvara chi. Kosei wochifamba sekamba. Uri mwana wa Mwari. Hausi mwana wekamba iwewe. Itani si mwana wekamba inine. Itani si mwana wekamba inine. Say I'm not a loser. Say I'm not a loser. Say I'm not a victim. I'm a child of God.
waka roora mudzimai poitika pakati pevana vako 4 kuti kamwe akasi kako zvinoitika. Pamwe katora nhodzerwa dzababa pa next door kandi katora nhodzerwa dzabhosi kubasa zvinowanikwa. Kanongoonekwa nemaitiro kakena kuti kamanaka kakasiyana navana vaparopamba. Zvizheve zvachona tumateya twacho kusvikira wanoenda kunoita inozi DNA test. DNA inotaura kuti ropa riri pana parisirani munhu yasi mwana wani. Ndiana ne DNA ya Mwari pano vasei vatendi vasina DNA ya baba vavo. Mumbori vana vani ko imimi. Ndati mumbori vana vani ko imimi. Buku inoti chakaberekwa naMwari chakafanana naMwari, chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Mwari wedu hakundwi nenyika, hakundwi namatambudziko, hakundwi navaroi, hakundwi namaproblems, hakundwi namasituation. Chakaberekwa naMwari chinokunda nyika nekuti chakafanana nababa vacho. Shona inoti mbudzi kudya chi kufanani. Kwa hiyo wakambofanana nani unochema chema nema problems wakafanana nani uda kushandirwa. Haubvi kumapostori, haubvi kumatombo, mabhega akazara matombo ipapa, haubvi kun'anga asuri mwana waMwari. Amen. Unotocha kuti pakaitwa bira ndikasaparticipate zvangu hazvifambi, saka wototumira zvimari kumusha kuti pamunoita bira paya pamunoenda kugata kamari kangu aka. Because you don't know who you are. Can someone say amen? Can someone say amen? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Semana wa Mwari. Let me conclude. Ichocho chiri kukushungurudza izvozvi achimbofi chakakukunda. Situation yauri izvozvi haimbofi yakakukunda. Challenge yawakatarisana nayo haimbofi yakakunda. Goliath akamira pa marriage yako, Goliath akamira pa finance zako, Goliath akamira pa vana vako, Goliath akamira pa business lako, hambofu akakukunda nekuti iwe uri mwana wa Mwari. Pamberi pako gungwa rinovhura nzira, pamberi pako makomo anonyungudika. Can somebody agree with me today? Pamberi pako masvingo eJericho anokoromoka. Vakakuisa mumoto, moto haukupisi, mvura zhinji haikukukuri nekuti chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Chakaberekwa naMwari chakafanana naMwari. Chakaberekwa naMwari chinobuda panonzi hapabudike. Amen, amen. Chakaberekwa naMwari chinokwira, chichikwira from glory to glory kuma levels akanzi na vanhu hausvike, panonzi na vanhu hausvike iti ndinosvika. Ekunze vatete vako vakazvitadza, baba vako vakazvitadza, sekuru vako vakazvitadza. Ina handifunctionisa baba vangu, handifunctionisa vatete vangu. Indiri mwana waMwari, no operator so mwana waMwari. I am a partaker of the divine nature. I am involved in the divine nature. Ndinorana business langu in a divine way. Ndinorana marriage yangu in a divine way. Dzevamwe dzinodona yangu haidoni. Yangu ministry is divine. Dzevamwe dzinokoromoka yangu haikoromoki nekuti ndakaberekwa naMwari. Ndapedza. Ndapedza ini. Chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Achitsikirirwi namatambudziko enyika, achitsikirirwi nenhamo dzenyika, achitsikirirwi navanhu. You are unstoppable, you are unbeatable, you are undestroyable. Chakaberekwa naMwari chine divine nature. You partake, you are a partaker of the divine nature. Your words are divine, your thoughts are divine. Une divine wisdom, une divine knowledge, une divine authority, une divine power. Ndosaka bhuku ichiti ndinora ndakaisa simba mumuromo yavana vangu kuti namashoko avo they silence the enemy.
amene uchawakagarira uda kuudzwa kuti simuka, kunge dofo, kunge chirema. Nama ikakutsika inobva yakutsikirira kwazvo, miedzo ikauya inobva yakwira pamusoro pako kwazvo. Vamwe ndimi vekuimba ndiri kuoneswa nhamo naSatani. Unooneswa nhamo naSatani sei wakaberekwa naMwari? Satani wakaruza authority yake pavana vaMwari, wakaruza right, haatenderwi mumba mako, haatenderwi pabasa pako, pavana vako, pane chako, haatenderwi kuti kana wakaberekwa naMwari, you are a partaker of the divine nature. You operate like God, you function like God, you speak like God. Wakambonzwa kuti mumvuri womunhu unoporesa munhu, mumvuri. Amen, amen. Peter akanga akuoperate sani saMwari. Dikita ra Paul pahandkerchief yake, dikita rake raiporesa, akuoperate sani saMwari. Peter pa beautiful gate unoti silver nendarama handina, ashandinacho ndokupa nezita raJesu, simuka ufambe. Chii chakuitika? Akuoperate somwana wani waMwari. Satani wakakunyeberai kuti you need a lot of anointing, you need an apostolic anointing. How need the anointing? You need to know who you are as a child of God. You need to know your place, your position and your rights. You need to know your identity. You must know who you are as a child of God. Then you operate in your position and your authority. To declare victory, to declare prosperity, to declare success. Udzamako maripamberi pako kundau yako nezita raJesu. Nyungudika udzamasvingo ari kubata promise yako. Udzama mhepo nemweya kwenyu kuti hapana zvamunondita. Varoive kubasa kwenyu, varoive kumaraini, varoive kumuchechi kwenyu, vataure nezita raJesu. Ndiri mwana waMwari, zvandinotaura zvinoitika. Ndiri mwana waMwari, ndinokunda nyika.